tichifambira mberi nenyaya yatakawamba, chinonyangadza, chinounza kuparadza kana kuti kuparadzwa, chakarehwa namuprofita Dhanieri. Kana mukaona chamira panzvimbo yachisingafanira kunge chakamira, anowerenga ngaanzwisise, acherechedze. The abomination of desolation. Kana pachitaurwa nekuti desolation chirungu, kana kuti desolation kana vanhu vachizvipronounza nenzira dzakasiyana siyana, kuparadzwa kwemutoo unozonzi desolation. Tisati taenderera mberi nezviwerengo zvinoyera, regai tiedze kungobatanidza kuti zvibatike zvakanaka, kuti kana bhaibheri richiti desolation, iyo inoverengwa sokuti kuparadza kana kuti kuparadzwa muchikaranga chedu, zvinombori zvii? Pamwe kana zvikabatika zvichida wana waMwari wangamuka pazviri, nokuti zvinhu zvikuru. Chinotaura kuparadzwa, kunoturikirwa kuparadzwa kana kuti kuparadza, zvichibva pana desolation kana chiri chingezi, ndiko kuti kuita dongo kana kuti matongo. Ukanzwa wachitaura nedesolate world, kuti nyika yakaparadzwa, wari kutaura nedongo. Pari kujeka here ipapo? Ndinoda kuti ndizvitaure tisati tafambira mberi nechidzidzo, kana kuti nemharidzo yedu, kana kuti nedzidziso yatiinayo seshoko kana kuti rutivi rwefourth angel's message, shoko riri yambiro yokugumisira kuwagari wapanyika, rinouya somutsa kana kuti sefungu romutsa rokupedzesera, takatarisana namagumo. Kuti kuparadzwa kana kuti kuita dongo uku, ndipo chaipo chaipo panofanira kutaurika wara rakazotumidzwa hoshawo zvayo inowanika panyika, yonzi shurama, nemhaka yekuti kuzviziva kwazvo kuwamba kwayakaita, vanhu vakavhunduka wakaona pasi riri dongo nemhaka yedenda iroro. Asi handizoba, inonzi zvayo ishuramatongo nokushaya zita razvingatumidzwa. Handizvo, iyo ikondishini iri kuwanika pawanhu wari kurarama munyika. Handiyo nyaya tiinayo. Hatitaure izvi kuti tibate zvoutano zvakanangana nechimiro ichocho, kwete. Ndiri kutaura neshura matongo yazvokwadi, nokuti anobatwa neiri kunzi shura matongo panyika nhasi, kutaura kondisheni inouya neutachiona hwemhando yevhairasi
hunowanika muwani inonzi human ear. Akadaro anogona kusangana nazvo dzimweni dzenguva poshe asati asangana naKristu, ofamba pazviri kwakutorana nazvo, saka zvichizonzi acquired, kuti akazviwanawo. Asi akasangana naKristu ane chimiro chakadaro, pane shoko riri pabhuku yaJehovha retariro yakakomborerwa rinotaura kuti ichi chinofa ichi chichapfeka kusafa. Nekudaro anenge aine chimiro ichocho cheutachiona ihwohwo anotozova neupenyu husingaperi muna Kristu, kusingazotorwa mishonga iri kutorwa nhasi kuti afane achifambira mberi. Haleluya! Ndinotaura shoko iri kwete nekupembedza chirwere kana kuti kufambawo pane zvimwe, asi kufamba patariro iri pabhuku yaJehovha, uye kuda kupatsanura zviri zvakasiyana, nekuti shuramatongo iri kuna Mateo 24 vhesi ya15 ndiyo yechokwadi, kwete kondisheni yevhairasi inowanika muwanhu. Handizive kuti pari kujeka here ipapo ndisati ndaenderera mberi. Ndati anenge ane chimiro chakadaro dzimweni dzenguva akafamba pasiripo bvazvasanganikana naye, kana kuti unozviwanira mutsaona, zviriko izvozvo, inzira dzakasiyana siyana, but uyo akadaro uyo handiye ari kutaurwa pana Mateo 24, nokuti shuramatongo yepana Mateo 24 kutaura desolation of the world, kuitwa dongo kwapanyika, hakusiri neizvozviya izvi. Inyaya ine chekuita nechinonyangadza, chinounza kuparadzwa, chinomiswa pachisingafane kumira. Zvikaitika izvozvo pakaitika chimiro chakataurwa naKristu, poshaika kuzodzoka. Ndinodaro nokuti vamwe vacho wakakurukiwa kusvikira pachimira nyangadzi inounza kuparadza panzvimbo yaisingafane kumira, wasingazvizive kuti kuita kwakadaro kunoita kuti pazadziswe chiprofita ichocho. But wanodzoka, nekuti Bhaibheri rinazvo kuti kune musaririrwa wakadzoka wakaitwa chiratidzo nevanakomana mumwe chete wacho womuprofita Isaya, anodaidzwa ndiani? Shaari-Jashub. Shaari-Jashub ndicho chiHebheru chinotaura kuti musaririrwa unodzoka, the remnant that returns. Asi wasingadzoke, wasingazopetuka pakutadza kwawo nepakuita kwawo kusingaapuruvwe naMwari, ndivo vanozadziswa nemumwe wevanakomana waIsaya anonzi Mahareri-Shaari-Hazibhasi, kutaura kuti muwengi anokurumidzira kuzvakatapwa, the enemy hastens to the booty. Pari kujeka ndiAisaya chapter 7 kunobata 8 pane mazita iwayo nechiprofita chazvo. But handipo pane nyaya yedu nhasi. Ndiri kufamba panyangadzi inounza kuparadza, inomira paisingafane kumira, chinova chinhu chokuti dai nyika isina kubatwa nezigope, ndataura chikaranga, zihope rekusatirimuka pazvezvinokosha nezvinoyera zvedenga, dai vanhu wese
wari shishi kutsvaka kuti zvii zvinotaurwa naKristu uye tingazviziva sei kuzadziswa kwazvo, nekuti zvichida zvingazadziswa tisingazvioni, sekurara kunoita munhu mubhazi. Ndikadzokera pamuenzaniso wangu wesvondo yakapera, takataura nemunhu ari kufamba kubva Hwange kunobata Mutare, tikambotaura ne300 km kuti anoiona chikwangwari chichiti Mutare 300, obva aziva kuti hapasi kutaura kuti waMutare, pari kukupa simbiso neshingiso yokuti uri mugwara rekuenda Mutare. Kusvika achizoona chikwangwari chinotaura kuti welcome to the city of Mutare, hazvitaure kuti amusiti center yeMutare, but amunharaunda yeMutare. Asi akazosvika pana First Street Mutare, hawachanyora kuti First Street of Mutare, yakungonzi First Street, because pari kutarisirwa kuti uri kuziva kuti wapinda muguta reMutare. Pari kujeka. Saka ndiri ipapo ndiri kuda kuseenzesa muenzaniso iwowo kufambira pamberi nenyaya yedu, ndichitora umwe mufananidzo womunhu akarara mumotikari kana kuti mubhazi riri kuchairwa namutyairi ari kuenda kwaMutare, obva aregera kuzviona kuti pane chikwangwari chakati zvakati zvakati zvine guta raari kuenda kwaari. Kuzosvika kwake kwariri kunogona kuda kuti atange kuda kutsvaka kuti saka zvakamira sei, nekuti pane zvinenge zvakamuchirika pakufamba kwake kuenda kuguta raanenge achienda. Ndizvo zviri pano pana Mateo 24, chapter yakatsimbirirwa zvakadaro mumweya wechiprofita, pazvinyorwa zvakapuwa nokuunganidzwa nemurandakadzi Ellen Gaudi White. Panoti chapter 24 yaMateo ndeimwe yemachapter anofanira kurawa, anofanira kuverengwa zvakanyanya, achitsvagurudzwa nevose wakatarisira kuonekwa kwaJesu Kristu nokukasika, nekuti maari makawigwa masignpost, zviratidzo zvokukwana kwenguva. Ndizvo chimwe chezviratidzo chiri nyaya yeshuramatongo inounza kuparadza inotaurwa pana Mateo 24 vhesi ya 15. Asi nekuda kwokuti wakatasva bhazi riri kuenda kuguta rinonzi redenga, wakarara zvokutadza kuverenga panenge pachitaura nezvekwavari kuenda, kusvika wachipapfuura wari kuhope zvavo. Wanotaura vanotori nazvo kuti ningi ningi akazopfuuridzwa nebhazi, nekuti paakanga achienda akapapfuura akarara. Hausiri munamato wangu chishuwo kana tarisiro kuti zvigoitika kwandiri kana kune mumwe chete weungano iri kuunganidzwa natenzi Kristu mumazuva ekupedzesera, kuti zviitike kuti tinopfuuridzwa kana kuti zvinotidarika tisingazvizive takarara, zvenyangadzi inounza kuparadzwa, kumira kwayo paisingafanire kumira, kutaura kusvika nokuswederesesa kwenguva yekuonekwa kwaJesu Kristu. Zvino kana tikazvinzwisisa kuti mhando yekuparadza kunotaurwa apa chete nhurikiro muchishona, haizobata kuti wara rekuti desolate kutaura kuti kuitwa dongo kwepasi. Vanhu vanongonzwa kunzi kuparadzwa, wobva wafunga wachiti nekuti ndo zvirimo mukudzidziswa kwakawanda. Mwari angabva aparadza pasi rese. Munofunga kuti Mwari haana tsitsi here kuti angaparadze pasi rese?
asi bhuku raJehovha richiti mazuva ekupedzisira zvinenge zvakafanana nemazuva aNoa kana kuti aRoti. Mumazuva aRoti nyika yakanga inazvo sekuwanazvo kune varugari wapanyika nhasi kuti munoti Mwari angaparadza nyika yese here, asi yakaparana. Mumazuva aNoa vanhu vakanga vanazvo kuti mungafunga muchiti Mwari angaparadza pasi rese here, wakaona zvisingasviki mumifungo yavo kuti zvingaitwa naMwari, asi takazvinyorerwa semuenzaniso isusu wasvikirwa namagumo enyika. Zvino chiiko ichocho kana zvichitaurwa saizvozvo? Dai ndakanga ndirini, kwete nekuda kuedza kusandura zvinyorwa zvino here, akanga aripo pawakanga wakatumwa naMweya Mutsvene kuita dudziro dzekuturikirwa kwemashoko aya panoti the abomination of desolation, ndaibva ndangopataura kuti chinonyangadza chinoshura matongo, nokuti kuitwa dongo kwapanyika kuzara kuita bani remarangwana. Kana taanazvo nenzira yakadaro zvakubatika mumifungo yedu kuti nyangadzi inounza kuparadza kutaura kuitwa dongo rekwepanyika, tikaona paine upenyu hwapainawo nhasi uno sezvazviri. Wanotaura nechirungu wobva wati when we look at this world teeming with life as it does today, zvinenge isingazombogumi nyika iyoyo. Asi Mwari vari kuti pane nyangadzi inounza kuparadza, inoti ikamira paisingafanire kumira, zivai kuti zvakuuya. Anowerenga ngaanzwisise, because zvinhu izvi zvinenge zvakawigwa mukuwerenga. Haleluya. Zvino takaguma tichiona Wakorinde wekutanga chapter ndeya 6 verse ya 19 zvikanzi, imimi hamuzviziwe here kuti hamusati muri wenyu, miviri yenyu iyi itemberi yaMweya Mutsvene amakapuhwa naMwari, saka ine iyoyo nzira hamusiri wenyu. Mupati 1 kuti zvibatike zvakanaka, ende ndinokurudzira kunzwikwa kana kuonekwa kwevhidhiyo ndakaiita in a video form. Audio yacho ndakaiisa video kuti iwepo paYouTube. Tinayo paYouTube. Ukaenda kuchannel The Voice in the Wilderness paYouTube iriko nyangadzi inounza kuparadza part 1 iri sermon form inotsanangura zviripo zvepart 1. Ukabata zviriko ikoko, tinazvo kuti kana ukaona zvakaita madziro aya nekala yaanawo iyi, kuti panzi paita gwapa apa, panofanira kuva neruwara rwakasiyana nependa iripo. Isusu kereke inoyi ndichiseenzesa muenzaniso unofanana, yakapendwa nevanoti off white cream color. Ukaisa pendi nhema apa, unokurumidza kuona gwapa papendi ye-off white, nekuti pendi ye-white haifambirane nenhema. Tiri kubata zvakanaka? Saka papendi iyi, kana ndichitaura nemutauro waMateo 24 vesi ya 15, pane zenge pamira gwapa dema risingafanire kuwepo. Saka zvikaitika kuti off white iyoyi inenge iri nzvimbo inoera, ndoisa gwapa dema panzvimbo inoera pa off white, pakange paane gwapa dema
panenge pane chisingafane kumira panoera chamira ipapo. Ndizvo zviri kunzi natenzi Jesu. Kana muri muraramo yavagari wepanyika, zvikazoitika kuti pane chinoiswa pachisingafane kunge chiri, sekuoneka kunoita gwapa dema paoff white, asi ukaisa off white paoff white, hapana anoti pane zvakanganisika nekuti zvinenge zvakafanana. Neiyoyo nzira chinoera chikasenge chatsikwa nechisingaeri, nokuti ndo zvinenge zvakasiyana, panenge pamira nyangadzi inounza kuparadza panzvimbo tsvene-tsvene yaisingafane kumira. Ndobva tati ngatitsvagei pabhuku yaJehovha kuti tizive kuti chinonzi nzvimbo tsvene ichi ndizvo here zvinotaurika kuti kuenda kunofamba kwakange kwakafamba Kristu panguva yaakanga ari panyika pano, nekuti wakafamba kunana uko kumusoro kuIsraeri, kunana Nazareti, handiti ndizvo? Wariko anotomburuka nedzindege, wachitorwa mapikicha wari ikoko, wachifamba pakafamba Kristu, nekutoenda panzvimbo inonzi pakange paine guwa rake. Ndizvo here zvinotaura kuti kukazoona chinonyangadza chamira panzvimbo tsvene yaisingafane kumira, moziva kuti anonzvera ngaanzvere. Iwewe ukanga wamira ipapo uchiziva kuti uri kufambira nyaya dzechikristu, hazvigone kuti tikuti ndiwe chisingaeri chacho, uye newe wacho haungadi kuti pagonzi ndiwe nyanga dzinounza kuparadza nokuti wafamba pakafamba Kristu. Saka zviko chinonyangadza, chinounza kuparadza, chinomira panzvimbo yachisingafanire kumira. Ndokubva tati hatitsvagei pabhuku yaJehovha. Wakorinde akatidzidzisa zvikanzi, imimi hamusi, panototanga nomubvunzo kuti hamusi kuzviziva here sekunge nyaya isina kujairika kuti chinonzi muviri wemunhu chimbori chii pamaziso aMwari nemukuona kwaMwari nemukutarisa kwake. Nokuti chiri kusaibatika zvakakwana panyika nhasi ndechekuti muviri wemunhu itemberi yaMweya Mutsvene uyo tinopiwa naMwari. But mutemberi iyoyo, patemberi iyoyo, ndikanga ndichiti ndiri kutaura pamuviri wemunhu, kana ndichiti ndiri kutaura mumuviri wemunhu. Hazvina kudzidzisika zvakakwana kuti zvinotaurei pameso paMwari. Pane panototaurwa kune imwe nzvimbo mubhaibheri irori dzvene rinoera richiti miviri yedu iyi, kuna vaHebheru, miviri, is it Hebrews kana kuti Romans, inofanira kupuhwa kuna Mwari sezvipiriso zvipenyu, living sacrifices. But ukatarisa zviripo panyika nhasi uno nemuviri uyu, hondo yacho naSatani nechinonzi muviri yakakurisa zvisingagone kucherechedzwa navazhinji vanofunga kuti kunakidzwa nenyika. Nekuti pamuviri wemunhu ndipo pari kutsvagwa naSatani tisati tapinda mukati momuviri wacho. Pamuviri wemunhu pane pfumvu yakakurisa. Vamwe vanotozvipa mazita acho ezvirungu kuti zviite sekuti zvinofadza kana kuti chimanje manje. Ukanzwa wachiti BBL wobva wafungidzira kuti wakomana kachirungu aka, saka ndasaririra. Chiko BBL ndiko kuti Brazilian butt lift, kutaura kusimudzira dzinyama dzomunhu kuti kana achioneka pameso povarume zvioneke zviri zvinokurumidza kudika. Obva vanzi uyu une mwiri wakazoti, vachitaura nezvirungu zvacho. Chirungu chinenge chisinganyadzisiri icho chichinyadzisira kuti hey, she looks sexy, kutaura kuti muri kuti anotarisika ariwo maponde. But vanhu vanoona zvakanaka vachitoda kutaurwa izvozvo nekuti pane hondo pamuviri wemunhu. Asi tenzi Mwari achiti hamuzivi here kuti hamusati muri wenyu.
ndinotaura shoko iri neshungu kwete nekuzvifarira. Pauro obva ati dai zvaibvira tingadai tisingambotauri zvinhu izvi nekuti zvinonyangadza, but chitiri nacho kufumura chinonyangadza and exposing the powers of evil. Zvichida ndokuti zviprofita zvakawanzika izvi zvibudire pachena. Pamuviri womunhu ndipo pane hondo. Nhasi uno uyu wanawadi nemadziro awo ezvivakwa zvinovakwa nekongreti nezvidhina zvinokanywa nezvuru nesimende. Munosungwa mukapota turiko tumagaba tuya tune pendi dzinopfapfaidzwa kunge perfume idzi twavanonyoresa yavanoti graffiti. Makambonzwa nekuti graffiti? Ukanga wachiti graffiti, mitemo inototi hamubvumirwe kuita graffiti pamadziro ezvinhu zvewanhu. Kuti chero dzikanzi zvamunaka sei zvematongerwo enyika zvekukambena ndopazvinowanza kuitika ipapo. Hamubvumirwe dozen hama yangu kuti mutore pendi iya inopfapfaidzwa iye kwakunyora zita kana kuti chinhu chine chekuita nekwamuri kukambenera pamadziro evamwe vanhu kwakungozooneka pachitaura kuti chakati pati pamadziro amusina kuitaba iwo asiri yenyu. Pari kunzwika? Nekuti kunyora kudaro inonzi graffiti, haibvumirwe pa ndiri kutaura pa muviri usati uri wenyu, kana kuti nemazwi akatsanangurika anonzwika nokubatika nokukasika pabuilding, pachivakwa chisati chiri chenyu. Nekuti imimi pachenyu papendi yekumba kwenyu hamudi kuti kunge pakanyorwa izvozvo. Pari kubatika zvakanaka? Kristu obva ati hamuzivi, ndiri kutaura nehondo iri pamuviri kana kuti mumuviri womunhu isingacherechedzwe nevanhu nenyika, nekuti zvinenge zviri correct kana kuti zviri normal izvo zvisati zviri normal. Hanzi hamuzivi here kuti hamusiri wenyu? Saka kana musiri wenyu muri temberi yamweya mutsvene anoyera, saka achinzi mutsvene, ari mamuri muchitopuhwa naMwari. Saka kana usiri wako saizvozvizvi ukaenda kuna Levhitiko 19 kunana 28 uko inobva yataura kuti hamubvumirwe kunyora dzinyora. Shona inobva yati kutemwa dzinyora, kunyora ikokwe pamuviri wenyu. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti hamusiri wenyu. Wafanana nemunhu auya nekagaba kependi isiri yakapendeswa apo kwakunyora zvaanoda pamuviri kana kuti pachidziro chisiri chake. Zviri kubatika zvakanaka? Ukaenda kuna Vavambo, ndikange ndisingakanganise chapter 35 pachinzi wana waMwari chivaudza iwewe Jakobho, wauye kuneni, wauye pamberi pangu. Zvinonzi pakanzi waIsraeri bvisai zvimwari vhesi 4 kana singakanganisa zviri pamuri, the foreign gods zvamuinazvo. Hanzi waIsraeri wakaunganidza zvavakange vanazvo. Chirungu chinoti they had earrings, bangles, zviko mamwe acho anenge asiri maearring because vanhu vakuisa maringi pasiri panzewe, inenge iri monoring kana kuti golden ring, zviri pese pese dzakaiswa ipapo. But tenzi anoti bvisai zvimwari zviri pamuri kuti muchiuya kwandiri wobvisa nezvimachii
zvakanga zviri muhuro dzavo nemumaoko avo, wakazviunganidza. Bhaibheri robva rati ndo zvimwari zvavakanga vainazvo, the foreign gods that were upon their bodies. Pari kunzwika ira? Nekuti pane hondo isingagone kunyatsa kuonekwa kuipa kwayo nekusimba kwayo pamuviri womunhu nomumuviri womunhu, iyo inobvira kumawambo kusvika kumagumo, kusvika Kristu achiti mukazoona nyanga dzinounza kuparadza kana kuti inoitisa shuramatongo yamira panzvimbo yaisingafanire kumira, anonzvera ngaanzvera. Muri kuiona here kuti kana tikange taakuda kuva chaizvo chaizvo wateeri wezviri pabhuku yaJehovha, kana Mwari achiti zvimwari zviri pamuviri penyu, wozvitarisa kuti saka ndinei, ukange uine mhando nemhando dzeiyo yatiri kuti micheno Mwari vanenge vachiti asiwa nezvimwari. Muri kupabata zvakanaka? Muri kuona here kupesana kwazvakaita nedzidziso iri panyika nhasi uno? Ukafamba uchinoparidza rakadai, nganditi ndakokwa kuconference ine wanokosha wanototi wamwe ndowanotonotenga kuti kuri kuuya mufundisi kana kuti muparidzi akati ndoda kuenda ikoko ndakauraya. Asvika ikoko ndoerenga, rega nditarise vhesi iroro wana wamwari, Genesis 35. Toerenga iyoyo. Vhesi 34 kudhara nditi kuti muibate, endai pa3 muhama werenga 4. Handisi kutiza nyaya yenyangadzi inounza kuparadza, but ndinoda kuti tione chinonzi chikange chamira panzvimbo yaisingafani kumira. Pambori pai takapa menzanisoso ndayakapera tikati kune mhando yemetsi dzaizoitwa kuzvikoro kunzi calculate value yax. Ukanga wana x, question iyoyo yacho yechinumber 2 pamubvunzo mumwe chete unonzi using answer above chiti plus 3 ndiani 2 kana anga ari x ukamuplaza na 3 ubva wana 5. Zvakapusa kunzi 2 plus 3 ndiani unokurumidza kuti 5, but ukanzi awawana pamusoro ngaachiwe aunoedzera pana 3, iwewe pamusoro wanga wazviwanira 17 plus 3 waamanya mu20. Ndino pamunonetsana na ticha ipapo, even zviri zvechokwadi kuti 3 plus 17 ndi 20, nekuti zvine pazviri kufamba. Iri kuti vhesi ya3 kunobata 4. Hapana aiwana? No. 35. Asi atiri kuda ndi 4. Kana mapedza tichaenda kubheteri. Right? Kundovakira Mwari asati ikoko. Kana mapedza tichaenda bheteri kunovakira chinyi? Mwari asati. Right. Ikoko. Iye kuya akanipindura pazuva rokutambudzika kwangu. Amen. Akava neni panzira ndakafamba nayo. Zvino vakabva vapa Jakobho kwaMwari wose kwedzimwe ndudzi kwavakanga navo. Wakapa chinyi? Mwari wose kwedzimwe ndudzi wakanga wai? vainavo. Atinzwei kuti wakamira sei waMwari? Zvindori. Zvinyi? Zvindori. Zvindori ndokuti mairi.
Zvakanga zviri munzeve dzavo zvavo ndokuzvicherera pasi pomuti womupongo wakanga uri pashekero. Ndisingade kupedza nguva, inhurikire yechishona iyi iri right, ine chete zvainozosiya, nekuti mamwe mawara acho shona inenge isingaazivi, asi iko zvino izvi taanazvo. Ukanzopa inoti nezvindori inenge yatosiya, nekuti inoti and they gave unto Jacob all the strange gods which were in their hands. Upapata yozoti and all earrings which were in their ears. Ndozvi pamaoko apo pasara, but chii chaungaisa paruoko chogoramba chiripo chingweri? Muri pabata zvakanaka? Zvibhenguru, zvinhu zvakadaro, wachi imboisiyai kunze, because wachi haisi kupfekerwa fashion. Zviring nezvinhu zvisinga, tichikura isusu wana mai vedu vakazozvishipa manje zvasiyiwa, chinamato chadombera chapindawo muwanhu. Wana waiti mukanzi waenda kowacha kurikuwa mukagezerwa ikoko, uyu anenge ane kanhu kabhatani kakasungirirwa, uyu anenge ane kabhatani uyu kashinda, wachitobhilivha kuti akanga asina izvozvo anotambira mhepo dzisati dziridzo. Uri kuona zvine akauya nazvo, zvine kwazvinobva, haisi bhuku yaJehovha inotaura kuti itai kudaro. Saka wakanzi waakuda kuenda paBheteri. Bheteri, haleluya, Bheteri ndiko kuti imba yaJehovha, the house of the Lord. Uri kupapata zvakanaka? ChiHebheru chinotaura kuti imba yatenzi, Mwari, kuti El, kuti kuzonzi Eli, Eloi, kuta akatonzi Mwari wangu, Eli zvinotaura Mwari. Saka uchizonzwa kuti Daniel, kuti Mwari mutongi wangu, nekuti kutonga kunonzi Dani pachiHebheru, El Mwari. Saka kuchiHebheru kuti bet unogona kuti bet kana uchida kutaura imba. Ukanzwa chiti Bethphage, imba maningi maonde asina kuibva, house of figs. Bethel ndiko kuti imba yaMwari. Haleluya. Saka ukanzwa zviri pana Mawambo 35, ndisingatizi nyaya, but ndichiedza kutsimbitsira kukosha kwechinonzi muiri nehondo iripo pamuiri nhasi uno isiri kuonekwa kusvikira Kristu achitaura zvaMateo 24:15. Chinonzi imba yaMwari, chiprofita chiri pana Mawambo 35 zvikanzi wakati woda kuenda kuimba yaMwari. Haleluya. Imba yaMwari ndiyo temberi. Haleluya. Kutemberi ndoko vanonoda kuvaka aritari. Chiko kuvaka aritari pachiprofita kana ukanga wakuzviisa mumawara ari kunzwisisika zvakabvawa. Kuita build an altar ndiko kuti kononamata. Haleluya. Nekuti paaritari ndipo paizoitwa zvipisiro, kana zvisiri zvemhuka paipiswa rusenzi, incense inokwira soutsi kutaura munamato wewasande. Iri kubatika zvakanaka.
Saka zvezvakawanzika zviri pana Mavambo 35 kuti zvizosvika pamuviri inhau yekuti pawakanga woda kuenda kuimba yaMwari, kuimba yomunamato, amen church, inodanwa zita raMwari, akwaisati kuri kunobvumirwa kuenda muine zvinhu zvinonzi zvefashoni, nekuti zvakanga zviri zvimwari zvekumwewo. Ari kunzwika? Saka ndati dai kuri kuti kuzviparidza izvi wakauya wakapfeka zvokuuraya, wanenge wakauraya zveshuwa, but pane pakafa chitendo. Ari kunzwika zvakanaka? Nhasi uno zvinonzi mudzimai wanhasi ngaaonekere wachiiswa zvakasiyana siyana, varume vacho vachinozvitenga, vamwe vacho vanonzi mahasla, wanoenda kozvitsagira wega, wouya wakapfeka izvozvo, waimba double. Mwari vari kundikomborera, asi vari muimba inonzi ndeyaMwari, munenge makanzi kana pari pastandard yaJehovha kubva paMavambo, bvisai izvozvo kana mauda kupinda munhu mangu. Ari kubatika here? Saka ukaparidza chiKristu ichi chaMavambo 35 vhesi ya4 uchimhanya panyaya yenyangadzi inoparadza yaMateo 24 vhesi ya15, ukamira nevhangeri sezvazviri kubva paMavambo, sezvinotaurwa naJehovha, unosara usina shamwari dzakawanda, uchinzi chakawenga fashoni fani ichi, wachakasarira. Rega ndikutaurire mwana waMwari, ndinofara kana ndikataurirwa shoko rokuti wachakasarira, nekuti ndakasarira ndiri musarirwa zveshuwa, ndakabata chiri pabhuku yaJehovha. Amen. Hazvisi urongwa hwaMwari kupaikira zvese pamadziro echinoyera chiri temberi yaMweya Mutsvene, nokuti ndo zviri kutaura Mwari. Muri kubabata zvakanaka? Saka Mavambo 35 chekutanga, wachida kuenda kuimba yaMwari, inodzidzisa kuti kuendwa kwakuchechi kwacho chaiko unova mucherechedzo weimba yaMwari. Akuendweba makaita twunhu tunenge tuiri zvimwari zvevamwe vaMwari, asi vanhu vaise vachiitana, nhasi muri kumuona akabuda kwazvo, akachena, akauraya. Nhasi you are dressed to kill. Yes, you are dressed to kill, and you have killed the old time religion. Muimbo party gave me old time religion. Old time religion, give me no old time religion, it is good enough for me. Ndichocho chitendo chiri kutsvagwa. Tarisai nzira namakwara akare, mudzokere paari nekuti akanaka, mugofamba paari. Muchazonzwa kana Mwari watitungamirira, watikomborera. Ndine meseji ichauya mumavhiki mashoma anoteera ye the little flock. Musaririrwa womusaririrwa. Ukange wakufamba nevhangeri rechokwadi, Kristu ari kutsvaga naHabhakuku wemuzuva ranhasi, kuti Habhakuku ndiko kuti the embracer, mupundiri wezvokwadi raMwari nekuzara kwaro. Munosara muri vashoma nekuti zvambundirika hazvisati zviri pabhuku yaJehovha. Tanazvo kutiko kana Mwari wachiti muviri ndiwo temberi, mufananidzo wenzvimbo inoyera, zvikanzi
kana chinonyangadza, chinounza matongo, chiri shura matongo, chazomira panzvimbo yachisingafaniri kuwanika chiripo, anonzvera ngaanzvere. Zvinotaura kuti pane chiprofita chinonongedza kuti pane zvichazouya mumazuva ekupedzesera, zvisinei nekuti zviri kutsanangurwa nani, asi zvisingafambirani nekuda kwaMwari, nokuti zvinopesana nokuyera kuri mumunhu kunounzwa naMweya Mutsvene. Zviri straightforward saizvozvo. Waizoimba wanana Brenda Fassie, kunyange zvavo waifamba pawaizombofamba patisingawirirane napo, pane pawaizombotaura chokwadi zvikanzi lei ndaba istraight, aidhingi irula. Zvikanzi nyaya yakaita sei? Yakaswatuka, haisi kutsvaga chenyi yekuda kuiswatudza. Zviri pachena kuti chiprofita chinazo, kuti pane hondo yaizouya kumapeto kwenyika, tatarisana nokuya kwaKristu, inenge iri pamuwiri womunhu, kuti pagoiswa chisingafaniri kunge chiri ipapo, chinoudza kuparadzwa. Pari kubatika zvakanaka. Kana muchida kuona kusimba kwehondo iyi, tarisai zviri kuitwa vanhu, kupurirwa kwavari kuitwa pasi nemuwengiko zvinezvi. Kana dai tisinaro shoko rinopembedza doro, makare kare hwawa hwaizomwiwa, hwaisiya vanhu vari vapenyu. Zviri kwaiko zvinezvi, vanhu vari kuitwa zvimukuyu vachifamba, chimukuyu chipenyu. Wakomana hwawa ukaita machipiro awaita sei zvinezvi, wokuti munhu anopera kuti nya nedhora, siya kuti nyika yaparara. Nenzira ipi? Nenzira yekuti dhora rinotsvagika, mangwana ugotsvaga rimwe, mangwana acho ugotsvaga rimwe, unozopinda muchikamu chekuramba wakapera basa uchifungidzira kuti zvachipa. Maizviziva here kuti anodhakwa nedhora, kuti adhakwe 30 days aroda $30 plus. Asi maizviziva here kuti $30 ukatenga chingwa muine mhuri ine vanhu 6 mumba imomo, lofu pazuva, mhuri iyoyo yakagara tatata. Inhau yehondo panyama zvisingaonekwe nevanhu, nekuti vanofungidzira kuti kubudirira. Kana usina kumwiswa izvozvo, ipfumvu chingwena, musazombonyeperwa zvinhu. It's not God's plan kuti mumunhu mupinde chimwe chinhu chinochinja zvaanenge anga ari asati apinza chinhu ichocho. Murupabata? Kana mukadzokera pamuenzaniso watiinawo kuti muiri itemberi yaMwari, wanotsvaira marara awabve kunze uko wachiunda nekumiti kwese uko, nekuuko kuyadhi kwese uko, wago kuita bhisi adzamaiwo pano vanotsvaira vakomana, kutoita nekuimbirira wachiaunganidza nawo kudzakarara akauya panapa nepamusuwa kwakupinza muno. Ukaona mana mai kumba kwenyu wanotsvaira marara kubva panze kupinza mukati, ibva waziva kuti dzanyangara pfungwa idzi, wari kurwadziwa amai yavo. Kutorwara zvawatanga. Asi munhu nekuda kwokuti dzidziso haina kusvika, temberi yaMwari anonounda tsvina dzese dzepanyika kwakudurura mukati memuiri, zvikanzi ndokuti ndinzwe zvakanaka. Naiwe wadiko wasiya izvo, ndingadai ndakafa kudhara ndikauregera. Ko
kupota uchimwa mishonga yezvikosoro usina chikosoro. Wanana brongo waya. Ko kana chikazoya chikosoro chacho, ihondo iri pamuiri yakabvirirwa nemuvengi kare kare. Enda paindaneti iyi nhasuno, kuti indaneti kana iri social media kana chiri chichi iwane makastoma akawanda, kuti yacha wanasikana wakapotsa wapfeka. Inhau yekuti hondo yacho iri pamwiri, wazhinji ubva wafuririka, svikanzi kwakanyorwa kuchinzi I'm fearfully and wonderfully made. Saka ari kutaura kuti kutaura kuzara zara kwandakaita uku ndiko kuti fearful kwacho. Nekuti pane hondo panyama. Urikubabata zvakanaka. Pane hondo iri panyama. Kristu akati mazuva ekupedzesera achadzidzisa inonzi health reform yatiinayo, kuita vanhu vanocherechedza zvavanodya nezvavasingafani kudya. Vanhu vakafungidzira kuti munonetsa stereki, mitemo yacho yakawandisa. Inini ndingazviregedza dora, madora nemanakira anoita. Inhau yekuti zviri panyama, pane hondo. Satani ari kuzviziva kuti pakaonongwa ichi temberi hakuna. Neimwe nzira yakabata mazisando ekuda kupwanya temberi. Saka uchiona vanhu vachiitwa zvavari kuita. Nekuti munhu kana aine hutano achifamba zvakanaka anogona kugamuchira zviri nyore zvechitendo kuti mweya mutsvene awane nzvimbo. Satani haasi kuda izvozvo, panofanira kupwanya. Hamuzivi here kuti hamusati muri wenyu? Zvino kwakauya dziwa rakashungurudza pasi pose. Rashungurudza pasi pose. Wezveutano wakati kureva kuti taakuchichiti chirwere chadombera pasi pose, pachatsanangurwa sechadombera. Ndokubva pagadzirwa mhando yemishonga isati yakamboseenza mumuviri womunhu kubva Mwari zvaakasika munhu panyika. Muri kubabata zvakanaka? Pamashure zvisati zvasvika ipapo, kwaiva nemhando dzenhomba dzaibayiwa vanhu dzichibayiswa namamai edu aya, kunzi mamuendesa here kobayiwa chakati. Hongu vanotika vomaka pakadhi kuti uyu abayiwa chakati. Asi zvaibayiwa zvacho waitobaya rudzi rwehosha iri kuda kudzivirirwa nomunhu iyeye, kuti muviri wake uumbe masoja anogona kuzorwa nedenda iroro kana akazenga asanganidzana naro. Muri kupabata zvakanaka? But pakauya denda redziwa rakanzi pasi pese pakanoudzwa mushonga wemhando isati iri hosha iyoyo yakadiputswa mureboratori kuti mwiri ugoumba masoja ekuirwisa kana uchinge wabayiwa mwiri wako. Asi kwakaitwa mushonga unonobata pakaitwa natenzi Mwari mukati mebindu reidhini, pakataurika kuti izvi zvakanaka, izvi enda zvako. Ndo pari kubatwa nhasi uno.
handisi kuda kutaura zita razvo muchirungu chacho nhasi unoyu, yemhando yenhomba idzodzo dziri kunzi inhomba dzakabaiswa vanhu kusvikira vanhu vachipuhwa zvitupa zvokuti anazvo kuti abaiswa nhomba idzodzo. Asi mukati memaonero edenga nekuziva temberi yamweya pakaunzwa chinonyangadza, chinounza kuparadza panzvimbo tsvene isingafaniri kunge chiri ipapo, nokuti pamasikirwo apo pakaitwa nenzira yapakaitwa kuti pagone kugamuchira mweya anoera, kuti munhu agonzi munhu anoera. Pari kubatika zvakanaka. Patakaparidza izvi tichiitira kuti vanhu vave vakachenjedzeka, takapuhwa mazita evanhu vanopokana nesainzi. Chaizvo chaizvo munhu wesainzi wokutanga, the first scientist and the scientist of scientists, ndiJesu Kristu. Ndiye ari in control, akabata chikurukuru chiri mudenga nekadikidiki kasingaoneki, from the minutest atom to the greatest of stars. Zvese zviri mumaoko matenzi Jesu Kristu. Jesu Kristu mukuru wesainzi anoziya mamiriro akaita kanhu kanonzi kana kauza huku chaiko, anazvo nekukakanika kwacho kuti kange kaine matumbu akatenderera nemuviri wako, iko kari kasaizi iko kai. NdiKristu anazvo, because ndiye scientist wemaScientists. Ndikataura nekauza huku kana kuti kanhata kanotauka kaya, kanosveta ropa kaya, vanhu vanoona kanhu kadikidiki, but kana uchitokaona nemaziso kakuru kwazvo, pane zvinotoda mishina yekudhonza kuti ziso rizvione. Kana tichitaura vanotoati ma-single celled organisms. Kungoita kasero kamwe chete chatoo chinhu chinorarama. Kuti chirarame ichocho ndiJesu Kristu, nekuti Kristu ndiye upenyu. Anotaura kuti ndini nzira, ini noupenyu. Kristu is life, life unborrowed. Isu totoita kutokwereta. Saka yezvichikosha kumutendi kuti mangwanani oga oga omuka achiti tenzi mucha zvandoimba zvepa mangwanani ndinonama takunemi ndinochema ini. Kuziva kuti ndiko kunobva upenyu. Manheru asati aenda kunorara, kwakudzokera kuna Mwari, kotenda kuti mazvita nezuva randafamba ndikabuda nekupinda ndiri munyasha dzenyu. Kuziva kuti tinokwereta upenyu kuna Kristu, ari upenyu husingakweretwa. Saka ndiye muridzi wazvo. Patinenge takuda kudzidzisa panyika kuti ukaona unonzi mushonga uchinobata apa, hausati uri kufamba pakuda kwaMwari, zvikanzi muri kupikisa science. Takafamba neiroro shoko tikati kune wese achatinzwa, nekuti tinotaura pamwe chete naIsaya. Isaiah 53 verse 1. Ndianiko akatenda shoko ratinaro? Ndianiko akaratidzwa ruoko rwerudyi rwaMwari?
mukange mazonzwa tiine ripoti inotaura kuti chengetai temberi yakachena, pasina chinonyangadza chinoudza gwapa chinoiswa ipapo kana ndiani, kuti pazonzi pamira chisingafaniri kumira, zvikanzi muri kudarirei? Ndakananga kumapeto, ruzhinji rwavanhu kana wakanzwa kuti chinonyangadza chinounza shuramatongo chakataurwa naDhanieri, hawatombozvinetsa nekunotsvaga kuti kuna Dhanieri kwacho papi, akamboti kudii Dhanieri wacho? Ndiani akambozvitarisawo? Zvinhu zvisingaverengwe nevanhu, zvisingaitirwe shungu, asi pachitaurwa neshuramatongo. Mukanzwa pachinzi shuramatongo, munofungidzira kuti kunopera vana vani kuchisara vani. Ukaenda kuna Daniel chapter 9, urumabata Daniel chapter 9, ukawerenga verse ya 27, ndo panotaurwa abomination of desolation. Tinonzwa vamwe vanhu vachitaura kuti Old Testament haya zvakapfuura. Kristu akati mukaona chinonyangadza chinoita shuramatongo chamira panzvimbo isingafaniri kumira, werengai munzwisisa. Zvinotoda kuzvinzvera kuti uzvinzwisise. Verse 27, and he shall confirm the covenant with men for 1 week, and in the midst of the week he shall cause the sacrifice and oblation to cease. Kwaiverenga nechishona ikawiga zvikuru vhesi iyoyo, and for the overspreading of abominations he shall make it desolate. Ndiani anayo nechishona? Chipete neipa. Daniel chapter 9 verse 27. Zvino iye achaita sungano yakasimba navazhinji vhiki imwe, pakati pevhiki achagumisa chibayiro nechipo. Zvino muparadzi achasvika nebapiro rezvinonyangadza kusvikira pakuguma kwazvo, kwakagara kwakatarwa. Kutsamwa kuchadururirwa pamusoro pezvakaparadzwa. Shoko iro riri nemhaka yenguva kana katiinako zvinhu handikone kukutsanangurai zvese baba, but iyi vhesi iri rinotaura hondo iri kumazuva ekupedzisira, ende ukazvibata zvakanaka pari kunzi bapiro apo ishona yakatadza kutoturikira, paroda kunzi overspreading. Saka ukati bapiro, nokuti kuti riite bapiro rinenge rakaita overspread rakadai so. Muri pabata zvakanaka. Saka panotori nenyaya dzapo dziri kutozadziswa, vanhu vakasvinura vakatarisa asi vasingazviona kuti izvi nezvizvi nezvizvi nezvizvi. Saka panotaurwa chitenderano chevhiki rimwe chete, zvinotori pazvowo zvega izvozvo izvo ndiKristu uyu, but pane anozotaurwa anouya panotondozotaurwa nekudururwa kwokutsamwa. Saka igreat controversy, idaka ibope rekare pakati pechokwadi nenhema, chiedza nerima, mhandu naKristu, pachitambwa nevanhu nemiviri yavo seground racho.
ukanzwa Pauro achiti tingori zvedu wakaitwa nevhu, tiri ground. Paground ipapo ndo pari kurwa mikono, asi zvichaenda nekuti yengu tiri ground rakapuwa cognitive thinking, kutaura simba resarudzo, tichitoona nekusanganisa zvinhu. Ukazonzwa vachiti kana benzi rakadhakwa zvakaita sei, this same munhu asati adhakwa, zvaanenge akuita adhakwa ndo mufungo wake. Handi ndo zvavanotaura nechirungu kuti a drunk man's acts are the same sober one's thoughts. Handipo pane nyaya yangu, ndiri kuti chinozonzi chinomiswa chibayiro ichi, the sacrifice and the oblation, panotori newara rakatozoita kuisirwa ipapa, chigariro hapana, but pari kutaurwa chinonzi mamwe anobva ati the continuous, chiri kunzi chikange chichienderera mberi chichingofamba chakadaro kubva kwanyakubvira. Upenyu hwedu tine kamugadzirirwo katakaita kubva pakasikwa munhu. Pakusikwa kwakaitwa munhu naMwari, Jehovha ndiscientist, ndo saka uchizoona akatora murume Adam ndiko kuti murume wokutanga, kwakumurarisa. First operation yakatoitikira mugarden, akubuditsa mbabvu kubva aita mukadzi. Muri kupaona? Zvaiva nekuziva sayenzi kuti zviri mumunhurume chete kuva netaipi yemachromosome, kana taakuenda kusayenzi dzacho, inozokwanisa kuti agobuditsawo mukadzi. Muri kubabata zvakanaka? Saka panotaurwa sayenzi hachisi chinhu chiri chitsvaba kuna Mwari. It's nothing strange kuna Jehovha, nekuti ndiye muridzi wesayenzi kubvira kwanyakubvira. Ndiye anoti chinonga chichiendera mberi narini narinhose, the continuous, ibhuku reupenyu, kamugadzirirwo katakaitwa. Ukazotarisa atinoti iye nhasi majinsi, muri kupanzwa? Ibhuku reupenyu akaitwa nenzira yekuti hazvigone kutsanangurika pakati pedu zvikapawa, because hatina mazita ana chromosome, hatina chichi, but zvine tenge zviri bhuku reupenyu. Ukaona strand yacho, chavanoti strand, muweza wacho kufamba kwacho, chinenge chakatoita bhuku, chine mapeji, but ndo pari kunobatwa nezvisingafanire kubatwa napo, kwakuisa zvisingafanire kunge zviri ipapo, sekuiswa kunoitwa gwapa dema paruwara rwakasiyana nekara nhema. Saka yemuchinzwa tichiti pakati pedu kuti pachinge paine wakafamba mufambiriwo, zvichitaita vamwe vacho nekukurukwa, vamwe nekusaziya, makaenda kokupa mweya musvene kubudisa kunze kuti pamire chisingafanire kumirwa. Kana muchida kuwirirana naKristu, munotofanira kuve muri vanhu vakapinduka zvizere, uye zvikaitika kuti mazosangana zvekare nechinonzi chadombera pasi pese. Saka itwai chokuti nechokuti, musazofamba parudzi rwenhomba dzisati dziri chirwere chiri kuda kurapwa, asi zviri zvimwe zvinoita kuti zvishandure chigadzirirwo kubvira pamawamba. Iko zvine izvi zvaakuenda zvichibuda pachena kuti but wakanga vari right waiparidza izvozvo, nokuti miviri yakachinjwa kuitwa tumafactory tokugadzira chimwe chinhu chavanga usingagadzire pakusikwa kwawo naMwari.
iri nzira yaitwa nemunhu pachitoiswa chine zita romunhu, nyangadzi inoshura matongo. Mwari wabatsire, watungamirire, wacherechedzese anonzvera, wanopinduka, tipindukire kwaari paidi nepazvokwadi. Kana zvikaitika kuti munawo vari kutsvaga chokwadi asi wakapfuura neipapo, ngavadzidziswe kuti wapinduke, kuti wagozogona kuva vanowanika zvekare kuna tenzi Kristu, nekuti izvozvo chinyangadzo chikuru chekuti asina kuzoita rimwe danho haagoni kuwanika zvekare mubhuku roupenyu, nokuti akazvidzima nenzira yekuzvinyoresa kuvanhu pane kuna Mwari. Mwari wakomborere mazwi awo nokuti matsvene. Amen.